Boss iyo zvikana vanhu vakapakwa. Ilini kuseventy hakuna magetsi ka. Hakuna. Kuma new state kweza nosva 18 19 20 kwa. Magetsi kunza achaiswa agoiswa. Saka manje ndatodzwa kuti kune mufesa ari kuchajesa mafoni wese. Akageza nditodi. So fund nje ndikutombobata bata. Moto akatorona. Ndagweteko kusvika 21 days zadarika mudara. Saka mudara iyi kai inochaja haina charging system. Saka iyi mukana tsoma. This is what some moto this truth is. Inoisa moto ndiyo because battery mudora taisa mazo. Saka charger itsono ngaita tsono charger. Mudara kachaja kakwaka. Ndine makebo aya kama smart aya. Aiwa mudara unongeta plan. Because iro rakazara nditi. Totakanda ichi muno mwezi. Chotoita majika. Ndikanotarisa charger iyoyi. Then ndimboona kuti ndimboizama. Atiti. Charger ndara. Boss charger yai. Afa music. Aiwa izvisiya zvakadaro mudara izvi. Aiwa unenge watogona boss moto afa kupera. Iri bomba. Ikatozvamira sei? 2 minutes. Oraenda. Manje ndinofanira kubata pane pangu dzizindai. Tishikeyo pane vanhu elapo. Shikai. Akade. Gare mamai. Panchazgo mafoni. Masvika. Papa paita zizindai nge pasina vanhu. Business yacho munoita chizi. Tirikuseva. Tirikuseva kuseva ifa. Kwakadiya. Kuri nana meno. Imariko murutengese. Aiwa kani. Ndoda kutoisirwa pachaja funge zvenyu. Ndine mukomana wangu kandi andoti andifonera. Manje mafoni echaisa adzima. Anenge autozononge pamwe nditsotso or something you know. Wokuru vati inawe moto. Moto manje haatorina kana moto esakadzima. Arikuda zvekutofona. Adata zvekufona manje mafoni acho esadzima you know. Akatenga mafoni ese waya apa atingobatina na moto. Saka pandotongoti mutongo nditiro 2 minutes toti ndiwane kutaura naye. Boss ari munhu ari kubva kure. Womuna ndikuchajire 2 minutes. 2 minutes. Munongoti vanoketa chima. Izo kwatona munhu. Ano ninye coronavirus. Coronavirus ka madzimai mune problem 1. Mune ndinobata zvinhu zviri kura mona. Muchisiya zvinhu zviri padhuze anona. Izvo ukasati munota busy kuti vanhu kadzi munovhara kumeso, mhino, muromo. Ndo chekuspraysa ichatakatiwa chekuspraysa chekuvhara mhino nemuromo utati coronavirus isati dispose yakadai kuti kuivharisira mutaundi. Corona zvekuvhara muromo necorona nenye. Zviri kudzidziswa paredio, pawireless. Una munhu akatirowa chaizva munhu kadzati. Kono akapfeka kamini kanogumane panapa. Unofunga kuti corona inoti kusiya. Saka zvekorona nemini nekuchaja kwamafoni zvapinda. Zvakotaura kuti vanenge izvo zvinopisa zvitaura paredio, paTV, paDVD, paplasma kuti irya izvo zvinopisa enda muri South Africa, Namibia, India, China, Hong Kong. Irya izvo zvinopisa. Kana iri imwe tichapisa, kana iri sadza richapisa, kana ari maheu, imwe maheu achapisa. Ameno vanoenda kubhawa vari mwadoro vaya. Yambiro ndekuti chitotanga matora koti, momborisa mvura yodziya. Handiti roti dziye mozorimwa. Kana ari mudzimai chitomubata achadziya. Ndima unatozadza zvekorona yacho. Example. Ndaita. Munoda kubatwa muchadziya. Mukwashaka. Handiti. Mukabatwa muchadziya. Handiti ka. Mukatonora moto wanza zvine coronavirus. Zvekorona nenine machaja kwamafoni zvapinda papo indi kuti ndiye munhu akataura naye apa. Izvi munhu ari kubva kure kumafoni esakadzima. Kwakasvika kuna atonora. Iwo chisiya vanhu varenga vakadziya. Kusvika kuna atonora tichago chikafu echinonzi akasvika kuna atonora. Muda kuchaja mafoni ekanda musikuda. Kuchaja mafoni kana musuda kuchaja mafoni kandoenda hangu ka imimi necorona dzenyu. Ndakanga even pakasvika ndazvoti panapa kungoitwa hapo zvemafoni panapa pazvo. Computer yakazara. Ichakazara. Iyi yakazara moto. Saka zvomoita mune charger iri. Nditokubayira ipo itowanikwa yangu charger. Handina charger ina ndosvika muchindo basa renyu rekuchaja mafoni. This is not advised, especially these ones. Wait, itoita ifast munhu achakatomirira izvo. Uzese dzinochajwa. Chete ndozvamamita dzauta rozinochajwa. Ndabvira kwega ndikuzi corona. Corona this. Coming that. Ndio zvandafambira ine panapa. Ndimunonwa necorona imene mchingoshama zina basa. Ndikaona charger iri. Kumuna goshara chichi asipana baba chezimwa chamani. Ndikufunga kandodzisa muningi. Muiko. Ndodzi ndidzise muningi. Muradzise charger. Naye mkwasha. Ndikuvunza. Dzema memory card. Dzese dzema memory card ine 42 gig ine 32 ine 89. Dzito nema memory akakura ipo. Saka dzikatora tema yakati mona dzizara ikamora dzingozi kuti. Wona kuti dzingobikawo moto. Yamuda kuti ifane kuchaja zvokufana kutaura nemunhu ndeni. Iyo iye biki. Ngedzaini kuisire pachaje kwete kuti anhu waini. Ukamune mchingota mutasata sachike. Mutasa kune charger ere kuda nezvi kune kusina charger. Munga mungachaja wawona musingazuti charger iri paye. Imu kwasha ndida kususpect. Chiro taurisa await. Kuchazani angachazani. Anyway, peteni. Kozvepete ndinje ponzvaika pa. Ndikutati ikabai kuti turubaya ndenda kuona kuti yakuchaje. Chete zvingapoita problem iri tadze ihombe. Kwasha ngenge. Nabo kuzoti ndamatwa suspect.
Ndinongona so pana. So chat. Natopera. Moda so. Ndio nyato kumaka pale pasa dzimi. Chat. Yabo yacho. Disile pete ndura umo. Sasa ndio ili important ndio yantu kuti mtu ita serious naye. Alipa vanhu kusha kuti basa rero rekuti zvamafundika rekuti manje apa tindiona kuti koishi pesi. Please munyatoita zvinhu zvinokwasha. Dzichapesera tacha mamalo zvamandiratidza zve. Saka mati dzina memo gadzanidi. Dzinawo. Dzichirudhura hemafoni. Anodhura hemafoni yenyu kana kuti angori mavhali. Mafoni anodhura. Handiti? Ndakabva brodika anobva muno asi muno. Ndikuisire kuchata. Sai nitaipa simungwasha. Ndikuisire pachati. Emuzandenoita mari yetu unayo ndipe mari yacho. Ndinoita. Mana ndinozopiwa kana munhu achaja mafoni engwasha. Mafoni yenyu akawandisa. Muchati vhara wewe. Muite fast andaza nemunhu andataura naye. Imbori mari wewe. 50 euro. Iyo kucheta mufona chembori mari. Kawanda topaya kawanda. Wezera 6. 6? Ndina wewe mkwasha. Mafoni yenyu akawasa wezera 12. Aiwa, ndina. Wezera 12. Apo pata kuti mara. Kana ngwasha maona tonta robare. Hamukura. Maona tonta roba. Iyo pedza power bank logai. In one, mwesa 15 minutes. Nenga topedza power bank. Plus nekutsemuka kwako. Inogona kuita mari. Kwasha. Usina tika muri kuona zvichinyanya oshusha handitika. Chigara pasi kani. Ndi muna kuti vanhu vese vagunda kutaja mafoni. Mangwana. Chero kazvimwana ndo basa rapera kuti ndamafoni. Mangwana mema customer care. Regedza ndi ise kukebwe. Kwapa ichi mamwe nemnandi. Ndoda kuti ndicharge ichi chichaja. Magetsi ari pana panopera kana kukurumidza. Magetsi anopera nokurumidza. Aiwa zvinengwasha. Zvinokana ima kuti mafoni angu laptop yenyu. Amusikuya kuti sere. Ngare pasi apa. Ngare pasi ambuya. Imi ngwasha nge. Ngare pasi ndikuisire pa charge time. Imimi itaiso. Ndoda kuti ndikuisire pa adapter. Anditi. Amuna zvimwe zvofana kuita zvofana kuverenga. Amunyanyi zipepa here mufana kuverenga ndizvo. Zvepa no. Mugare pa mimi ndikuisire pa charge. Musatombofunga izvo kutamba nepfungwa dzangu nekuti idiwo ndinokuturuna ikwaise kwamungada kwamungafunga kuti mungaenda. Chigara chinenoiziwe chi. Chinozoda noizunga chiri kuchajira mafoni baba pacho. Ko naye mbuya akabvisa ikando nogarawo pandonoshanda. Panapa nane unhu kana wani. Wani matora mafoni angu tumatira mari yangu. Iwe gara kana unoti. Unobisa nekorona dziko mazone dziko zvanebaya. Gara ipasu. Getwa way man. Iwe kwanza corona ovichi mabvisa laptop yangu hapo. Mungaisa. Aisaba rigare. Tushanda seapa. Mabvisa laptop yangu hapo. Iyo apeza kurwa kwanza wese mastanda yako hapo. Ondishande sei. Laptop yangu. Uridzo mafoni panapa anoshije mafoni pano. Ndiye atora laptop yake nemafoni angu ndatombadara. Akatononje mafoni. Muzomo mafoni ndiani. Murachodza mafoni ndiani. Ndatomsvikira ari pane udzo mafoni. Kwani mabepi mimakandepi. Ambuya. Medzo kumasowe mahure kumabhawa. Andidi zvokuzi chikwendele mechiyambara mechita zvinhu. Dzose laptop yangu ngera. Kwasha. Madam iripo futi. Madam inoita zipo. Madam reji ndazowanipi pa. Abalendo ndori kubika kusema ndipene ndori mwazo. Vanhu vandiona ndazwana kupi. Ende papa ndikada kuzozitengesa sei mutauni macha muna kana vanhu. Ndozonetsa zvinhu zvekuba manje. Ukaba chunhu manje unochitengesera ani papa pane situation yekuti mutauni hamuna vanhu ndotengeserani. But anyway, panongopera 20 something days zacho ndenge ndine start. Madam ndoti madam anetsi mungoodza kuti madam ainetsi. Mukada kunditira dzungu mkwasha. Makambozonza wakadzana warume. Ini ndinokukwatura imkwasha. Bamura yekukubika ishako chaiko mukaswera maibva. Mukuzvinzwa? Munditire mushi. Imi ndimibava yenyu ndimano muchi ndikuzama kutsanangura izvi zvikuitika. Ima kutanga dzungu da kutanga ndipinda. Mukwashana. Saka paunondrovere laptop yangu. Aiwa, andimaramba mwana murume. Saka ndati pamwe zvinhu ndozvingaita izvi. Pamwe ndokuti munzwe. Ini ndinongo bamurai Satan. Murikumbecha sei pana? Pana pakomboni here, mubhawa here muno. Murichei pana? Aiwa, mudhara iyoyo. Chii chinonzi mudhara? Mudhara ndiani? Ko musi mudhara. Inini? Mudhara muri mudhara kani. Ini ndikuudzei zvikuitika pana. Ini ndaya pana. Ndikasvika panapa paine munhu anga ari panapa nditya. Munhu? Iyo mukana uri kuita basa rokunza mahure panapa. Sekuru. Mumba muno uri kunza mahure here. Sekuru mahure anaunza ndivapi? Ini hure rani? Uda tipe panapa. Sekuru ini ndozviziva kuti imu ndimuleloti pano. But imba ino irikubhadharwa nasekuru vangu. Ndiwari kukubhadhara imari. Saka imu kana makupinda muno musina kunoka kana kuti kudii ndokusungisai mapurisa chaipo. Iyo ungabve kuepwete.
uchitiza corona virus kuda kuzonifungisa inini. Icho ndiyo ndofea mani kuli. Kusungwa mnosungwa. Zvekusungwa nezvezvinoitwa kusungwa fea. Kusungwa inini. Imba yenyiyo inde kusungirwa manje. Kusungirwa imba inini. Kusungwa chaiko zvisina fea. Andivati imba ino ndiyasekuru wako. Zvene ndiyo ndinobhadhara rendika. Saka ndiwe kana kuti imba ino ndiyasekuru wako iwewe. Tora nehorera rako nemba ino muende kunze kwegedhi. Handichade kuona imba yasekuru wako mumba mangu. Torana nehorera rako kunze kwegedhi. Munozondibunzira corona virus. Ndati chibuda nehure rako nemba yasekuru wako kunze kwegedhi uko. Ona shafa. Ini unobva kumusika unoita zvinhu zvangu. Makunzvara marabichi pana maneka hure kakwa. Mutonzvara marabichi. Batimise nanona mata andiriva kukanganiswa nemi. Mukutunzira macorona virus muno. Iwe. Sekuru. Ndaenda. Munotadza kuna mata. Pamule. Yo hure kama bula. Bula. Hure anonza corona virus muno. Bula. Ndikuya. Bati mumu. Sekuru akazosvika vona imba iri kunze uko vangafara nazvo. Zvazvokutaura kudaro. Kamudhara kanda shama. Unoona chi? Kuri kumarani kwedu kamudhara kananga kaka. Uri kuona brains kamudhara? Apo nguruka. Brains dzedzokota kamwana mudi. Taitwasha ukashwininga. Kuti kana bodesha mwe. Bande dede 2 minutes chaka kana ngapo. Kuti kana bodesha mwe. Mandi mafana. You get away man you. Ngara chitaura zvimafonika. Uchandi hasha, uchazoripa hasha man. Because Get away. Kakani corona virus aka. Wakabviro test kwa ireyo. Wakapatesa corona virus ungaona kuti haunada. Where's my laptop here? Wakundifundisa zvimwe where's my laptop? Uyorda but one laptop. Mafana angu 4. Understand? Iwe, yona zvinozo zvarekete mudhara zvanga chireketa chibhuya muno muchi. Zvandichaita manje nini manjika. Asi iwo zvekuti imba ibude muno muka. Isati yabuda imba ino mukati memba yake ika. Ndanga ndabuditse iwe, wotanga bude kunze. Mkwasha, musati mabudisa ini. Take mabudisa mafana angu first muzo. The king of Nora Music, Braga Show, and the extra fighters, China no Shata of China. I'm sorry. Amangati kumbire iwo kunaise kutinda ise wauya watinura mupenyu. Amangati kumbire iwo kuna mware kutinda ise wauya watinura mupenyu. King size amokusraite. Officer Nokia. China no kushata. Shata no kushina. Era zawanda zisina wache kufuga kana che kudya zatinoona mupenyu. Zvirwere zvanyanya zvimwe zvisingarapike izvo zvinotibata tirimo mupenyu. Era zawanda zisina wache kufuga kana che kudya zatinoona mupenyu. Zvirwere zvanyanya zvimwe zvisingarapike izvo zvinotibata tirimo mupenyu. Vokwesera Wacha moyo China Braga Show and the extra fighters. Zvakawanda ini zvandinodawo mupenyu kuti ndiziwane ndinenge ini ndaitei. Mwari wenyasha ndoda umundibatsire upenyu hwangu ndoda uendere mberi. Zvakawanda ini zvandinodawo mupenyu kuti ndiziwane ndinenge ini ndaitei. Mwari wenyasha ndoda umundibatsire upenyu hwangu ndoda uendere mberi.
Gogo esitekete kunale kwawasha Trap Junior Gogwe Sasa